ndobva tapinda mukati medhorobha side market square. Okay. Side market square ndakafonirwa nemukadzi achiti izvo Bhozho pane mavidhiyo andiri kuona izvezvi uri pambarere. Ndikati ndamutown. Zvikanzi murume wangu akabuda, ini ndini ndikuenda kubasa. Aimbosevenza but ndakagara ndichisevenza ndini kuti awane basa ndini ndakatomubatsira. Ndobva takusenza property yakawanda iri mumba zviri kuti wanene nokuti ndini ndinambogara ndamira basa. Izvezvi akamira basa futi. Zvaamira basa kudaro ane girlfriend yake yekuti kunyangwe ndiri kubasa anotombotora girlfriend ishe pamba. Ndinoudzwa kana kuti anotomboda 2 days asipo achizotsoka. Ndototsvaga umwe munhu zvakare wekubhadhara kuti ambosara nevana, asi iye asina zvaari kuita achiti ndaenda kubasa, but panoenda kubasa haana chaanoenda nacho, anenge ari girlfriend. Saka izvezvi ndichibva kubasa nezuro ndichisvika kumba ndakaona imba iri ground, atakura zvinhu arati kuti anena zvekuchi girlfriend. So ndiri kuda munhu wamamuna ipapo. Ndikati vari kuda kukwira vanhu vanogara kuHwange, vari kuda kukwira maybe unogona kusangana navo, vada kudzokera. Zvikanzi vasati vadzokera darikaenda vane kunoko ndobva tadhiraivha ndobva tasvika ipapo. Mhuri yeZimbabwe havana kuzoenda kuHwange panguva ishi. Chakandinetsa ndechekuti pane umwe godobori zvakare wemuno muHarare wavaitaura naye, ndiye munhu wandakazovasiya vari vese. Nomwe godobori mupi wemuHarare. Tagara mumota mhuri yeZimbabwe. Zvikanzi izvo murume wenyu mune pamunokwanisa kuziva here kuti mukaona ipapo munoziva kuti musina kuona face kuti munoti uyu ndiye murume wangu. Zvikanzi yes. Zvikanzi regai nditenge kukupai nzvimbo face pandiri kukumbira kuti kana pane maki yamunoziva. Zvikanzi izvo kwakavanzika. Let's say mangoona uchinzi apondwa ari apa, muri kuona saini iko kavanzika kwega, muri kwanisa zvikanzi pane pandinoziva nokuti murume wangu akamborwara. Okay. Nenyedza ndomutsiuredza akatomborwara atori nemaki pamutezo kavanzika. Wo. Zvikanzi alright. Zvikanzi batai bhodhoro iri remunamato. Ndobva bata bhodhoro remunamato. Iye kana chitaura kuti munamato. Okay. Asi andazokutsika kuti munamato. Asi ndinoita kuchecha. Ndobva vhura bhodhoro, ndobva raiswa mafuta matsvuku. Mafuta matsvuku. Ndobva wavhura rimwe bhodhoro zvakare ranga rine mafuta anorodza takachena. Akangodonhedzera 1 drop mbotoro. 1 drop mbotoro, mafuta aya matsvuku ese akabva ita white achibva chena. Kuchena kwandiri kutaura ka mvura iya isina kana tsvina yekuti kana mukasvika parwizi munogona kutoona kuti fish dziri kufamba pasi apo. Yes. Kuchena kwamvura kuona kuti botoro yanga see through yekuti munoona zviri kuseri. Zvikanzi right, muri kuonei? Zvikanzi handiri kuona kuchena. Zvikanzi alright, ndipe zita remurume wenyu. Ndobva wabvunzwa zvikanzi izvo, nai mama, zvinhu zvakaenda manje zvakamboenda kunogara kune mumwe munhu munozvida here? Zvikanzi aiwa handizvidisi, beta pangoitika chiro zvaitika, asi asagere nezvinhu zvangu. Ndobva takakutaura nelanguage yandisinganzwi. Vachitaura bhotoro ranga rakabatiswa mumaoko mani memudzimai uyu. Muri veZimbabwe vanamata chitaura language yake handizivi kuti kunamata here kana kupira, asi chandoti kunamata izwi raibuda semunhu ari kunamata, asi inini zvaitaurwa takati tisingasvinzwi nokuti language yacho hatiinzwi. Munozviziva mhuri yeZimbabwe kuti kana mukapu kana kuti mubhavhu kana kuti mugomba mune mvura mukadonhera chinhu munoti chukwe. Yes. Mvura ichisimuka mudenga nokuti mapinda chinhu. Ndo zvakangoitika pamaminitsi mashoma mukabhotoro aka kakavhurika senge bhotoro redovi. Ndoti takakuona maane chinhu mukati. Chinhu. But mhuri yeZimbabwe regai ndikudze chinhu changa chirimo isaini yesekarudzi yemunhu wechirume. Yamo. Ndokubva vanzi maiguru mati murume wenyu akaita sei? Zvikanzi ndozvaari. So maiguru avakabva vanzi pone zvada kuendera mberi na maiguru no handichadi. Aiwa no, ngatichimirai nokuti munhu uyoyo atoripo. So tikamufonera zvinodai kwanza anodaira foni kwanza why zvinhu zvakwanisa kunge zviri kuno zvandiri kuona izvika ndozvaari izvi. Takatombonetsana mushure mekubuda mumba achidzoka pachibuda muzoko akatoona kurwara kwaakaita uku aita ronda pamutezo. Ndiye zvikanzi apachisina kudzokera kumashure. Musadaro apasina kudzokera kumashure. Zvinhu zvauta sei zvaita but kwamuri hazvina problem. Zvikanzi inini mune zvinhu zvamafanira zvandafanira ndikupe. Zvikanzi inini musatezei handichadi. Mukoma KB nemhuri yeZimbabwe nezuro murume uyu anga akatakura zvinhu ndokuenda nazvo kumba kwegirlfriend.
girlfriend yakatakurirwa zvinhu izvi inogara kuNorton ndikwangaendesiwa zvinhu nezuro room yegirlfriend anoroja bedroom nedining. Imba iyo yakabuda moto mumba mavo chete. Property yake yakatakurwa yemurume uyu neproperty yegirlfriend yacho zvese zvakatsva. Vagari vari kuNorton kwakashevedzerwa fire brigade nezuro ichifunga kuti imba yoda kutsva asi marooms iwawo chete ndo akatsva. Moto uchibva wabuda, moto uchibva wadzima, kuchipera kucha zvinhu zvavo moto uchibva wadzima. But murume uyu manje aitaura nemukadzi wake, ende mukadzi akabva achivedzera kuti uchadzoka nezvinhu zvangu asi uchazvitsvaga nemwe nzira nokuti zvichaita sei. Nokuti time yakatanga kunamatira yakatanga akabatisa bhodhoro uye achitara munamatira ane zvimwe zvainzi ndichitaura iwe uchiteedzera. Okay, so mukadzi uyu ari kuti iye iko zvinozvo haasi kurara. Kuti uri kurwara here? Ari kuti handisi kurwara. Ndiri ngoti ndikafunga zvinhu zvandikaita sei, zvandakaona kuti ndingaona mutezi wemunhu mupenyu mubhodhoro ratikamira but munhu wacho tomufonera obva adayira foni. Asi zvinhu zvandinetsoona kuti ndizvo izvi. Mukadzi uyu, mudzimai uyu, paanga ane mubatsiri paanga nasekuru achiti, sekuru murume wangu akatora midziyo mumba akaenda nayo kugirlfriend. Pakauya mutezo mubhodhoro wakabvunzwa kuti unoziva zvikanzi mutezo murume wangu. Iye murume wacho achiri nawo here mutezo wacho kana kuti wakatodisappear kwaari? No, achibva ati saka ndikatofona izvizvi anodavira zvikanzi watofona zvanodavira muno mupenyu. Atori right samazuva ose but ndiwe here mutezo wake uyu. Zvikanzi exactly ndizvo. Nyatsotarisisai zvikanzi ndizvo. Ende zvakataura izvi kezve akatanga abvunzwa kuti unokwanisa here kuziva kuti imwe saini yekuti kana usvikave panapa unotoziva kuti ndiye. Achibva arondedzera after kurondedzera mutezo uchibva wadonhera nonyesona zvishuwa zvanga zvichitaurwa ndizvo izvi. Yes, zvinhu zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe asi zvokuti vanhu vanga vari kurega takagara tatasa kudaiso asi auda kuzopiwa zvimwe chokwadi chakasiyirwa. But mukadzi azonifonera nezuro achiti murume wangu andifonera kuti kwangaendesa zvinhu zvatsva nezvegirlfriend yakaita zvabva zvatsva zvese. Ko mutezo murume achiri nawo here kana kuti wakatobva kwaari uchienda mubhodhoro riya? Ndo pandisati ndabvunza izvi kuti izvezvi murume uyu afuna achiteera nyechi yekutsva kwezvinhu but mutezo uchiripo here. Asi ini chakangondipedza chine mukoma kepi chokuti wakadonha uchibva kupi? Tomboti wabva unobva sei kukuzodonhera Yes, ende mudzimai akabvuma kuti ndiwo. Akabvuma kuti ndiwo ende akataka kurondedzera. Amai akataka kurondedzera tisati tauona. Dai akabvunzazve kuti mutezo uyu uchaita sei kana right wabva here kumurume kana kuti murume achinawo mutezo wake. Ende zvinokwanisika kudzosereka here kana kuri kuti zvakabva. Yes, kana kuti zvinongogona kuuya semufananidzo zvasarako here. Tichienderera mberi nazvo mukoma kebe. Asi shoko riri kutaurwa nemurume uyu vari kuti vakomana vakaba foni yangu pamupedza namo kunyange vakandidzorera vakandidzikisira. Sei vakaona pavanhu vese kuti ndini ndakapusa ndirogona kuda kubirwa? Mashoko iwo vari kumadzokorora hazvina kuvafadza. Mati mimi sekuru pawakabirwa foni vakaita munamato wavo pakabuda moto. Pakauya vanhu vanga varipo vachimwaya sauti, vamwe vachimwaya mvura yemuviri vachiti hapana zvinoitika. Pavanhu vanga varipo ndiwo here vakazobudisa foni vachidzosera sekuru? Timu rachiroro ndo vakazobudisa. Saka kuti munamato uyu wokubudisa moto ndiwo wakakonzera kuti foni idzoke? No, vaiti iwo ndiri ngokuratidza yangu kuti mabira munhu asiri hapana zvandaita. Ende ndichitaura navo inini ndaakuna fourth vanoti paya hapana zvandakaita. Ndogona kuita zvinopfuura paya handina zvandakaita ndichagara pasi. Vari kuti zvandakaita kuratidza kuti dzorai foni yangu kwai kuratidza masimba asi handisati ndane zvandaita. Introduction hamusati mapinda kamustori ndo pandisingazivi zvavari kuda kuita zvakamira sei. 18 minutes past 11 ndo pafika nthawe pale manje machibva taniko Harare mupedza namo wange. Asi pakupedzisira vakatorana neumwe godobori wemuno muHarare ndiye akasvika vaingotaura pafoni ndakazotora vachibva vaenda vese. Regai tinzwe kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini timbopinda muchirongwa chatinopiwa kana vasawira vedu vengoda oven.